Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naVaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Tryson Vava vari kutiisira into sign language. Kwazai vateereri, muranda wacho. Tokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi. Tine musoro wenyaya unoti kurwira kwaMwari. E, sezvo tiri kudzidza bhuku raDaniel, takanzwa kuti bhuku raDaniel ibhuku rizere nehondo. Kutaura pamusoro pehondo dzakasiyana siyana dziri kurwiwa mukati menyika. Muhondo dzese idzodzo, Mwari anorwira vana vake. Saka tiri kudzidza pamusoro pekurwira kwaMwari. Regai tiverengerwe Daniel chapter 1 from verse 1 kuenda pa7. Daniel chapter 1 verse 1 to 7. Negore rechitatu rokubata ushe kwaJoakimu mambo waJudha, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi wakasvika Jerusarema akarikomba. Ishe akaisa Joakimu mambo waJudha muruoko rwake, pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari, iye akaenda nadzo kunyika yeShinari, kuimba yamwari wake, akaisa nhumbi muimba yokuchengeta fuma yamwari wake. Mambo akaudza Ashipanazi mutariri wavaranda vake, kuti vauye nevamwe vana vavaIsraeri, verudzi rwamambo nerwevachinda, majaya akanga asina mhosva asi akanga akanaka pameso, akachenjera panjere dzose, akangwara pakuziva, nekunzwisisa uchenjeri hwose, akanga akakwana kumira mumba mamambo, uye kuti avadzidzise magwaro nerurimi rwavaKedhia. Mambo akarayira kuti vapiwe mumwe mugove wezvekudya zvamambo zuva rimwe nerimwe, newewaini yaainwa, uye kuti vachengetwe makore matatu, kuti kana apera vagomira pamberi pamambo. Zvino pakati pavo pakanga pana Dhanieri, naHanania, naMishaeri, naAzaria, vari vana vavaJudha. Muchinda wavaranda akatumidza mazita Dhanieri akamutumidza zita rinonzi Bhetishazari, naHanania rinonzi Shadreki, naMishaeri rinonzi Misheki, naAzaria rinonzi Abednego. Panapa tiri kuona Jerusarema yakamiririra kunamatwa kwaMwari wechokwadi. Yes. Iri kukundwa neBhabhiloni. Kusinganamatwe Mwari. Eh, kunonamatwa zvifananidzo. Yes. Vamwe vana vaMwari vakatendeka vana Daniel votorwa senhapwa kuendwa navo kuBhabhiloni. Yes. Now munoona kuti muupenyu sezvatiri kuona panyaya iyi Mwari pane paanomboita kunge akurirwa. Okay. Eh, because mucharangarira muhurukuro yedu imwe yakapfuura patainzwa kuti madzimambo vaiti kana vachienda kuhondo ivo mupfungwa dzavo vaiti tinoenda kuhondo navamwari vedu vachinotibatsira kurwira. Yes. Saka pahondo iyi yakaitika paBhabhironi ichirwisa Jerusarema, zvinoita sokuti Mwari Jehovha Mwari akasika denga nenyika akakurirwa. Alright. Ende zvinomboitika mukati mekurarama kuti Mwari anomboita kunge akundwa. But mazuva ano Mwari haasi kutoita kunge ari kukundwa pese. Ameno pamwe munazvo muchidzidzo chenyu. Zvinhu hazvinenge zvichita zviri kuita sekunge Mwari ari kugara akangokundwa chete. Ameno vatereri. Rega timbofamba, rega tifambe nehurukuro yedu. Tinzwe chimiro chaMwari iye anomboita kunge akundwa uyu. Genesis 20 vhesi ya 2 na 3 nevhesi ya 10 na kusvika pa 12. Genesis chapter 20 verse 2 na 3. Eh. Abrahamu akati pamusoro paSara mukadzi wake, ihanzvadzi yangu. Abhimeleki mambo weGerari akatuma vanhu kundotora Sara. Asi Mwari wakauya kuna Abhimeleki usiku pakurota akati kwaari, Tarira uchafa no, nokuda kwomukadzi wawatora, nekuti mukadzi uyu une murume. Verse 10. Abhimeleki akati kuna Abrahamu, Wanga uchiti kudiiko zvawaita chinhu ichi? Abrahama akati, Nokuti ndakati, Zvirokwazvo havatye Mwari panzvimbo ino, zvimwe vachandiuraya pamusoro pomukadzi wangu. Uye zvirokwazvo ihanzvadzi yangu, mukunda wababa wangu, asi haazi mwana wamai vangu, akazo, akazowanikwa neni. Right, panapa Abrahama asvika kune imwe nzvimbo akaona kuti vanhu vari panapa havatye Mwari sezvandiita, vanogona kundiurayira mukadzi wangu, saka ndobva ati kuna mambo ihanzvadzi yangu zveshuwawo paukama hwavo yanga iri hazvanzi zvenguva iyoyo yaitove hazvanzi chaiyo eh. asi asiri mumba maamai vake ehe ende munguva idzodzo vanhu vairoorana vepadhuze dhuze saka mambo atora mukadzi uyu innocently mm. haasi kuziva kuti ndanyeberwa mwari vakarwira abrahamu Alright. Nekuti zano ravo raipfuura nemumba nemuupenyu hwaAbrahamu. Alright. Mwari ndobva ashanyira mambo usiku kwakunomuzunza kuti amuke. Right. Kwakumutaura kuti mukadzi wawatora uyu ukangomuita mukadzi wake bedzi watofa iwe ndokuuraya. Ndokupindira kwakaita Mwari. Right. Kuna Genesis zvakare 31 pavhesi ya 24 na 29 tinosangana naMwari achipindira zvakare muupenyu hwomumwe muranda wake. Genesis chapter 31 verse 24. Mm -hmm. Mwari akauya kuna Rabhani muAremia pakurota usiku akati kwaari, Chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho chinhu chakanaka kana chakaipa. Verse 29. Mm -hmm. Ndine simba paruoko rwangu rwokukuitira zvakaipa. Mm -hmm. Asi Mwari wababa wako wakataura neni usiku hwazuro akati, Chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho kana chakanaka kana chakaipa. Right. Jakobho musi waatiza kumusha kwaRabhani yes. akuenda nemhuri yake achidzokera kumusha kwake yeah. E, Labhani akazozvinzwa kuti Jakobho atiza right. Ndopaanodedza timu yake votanga kuteera kuti eh, vanoparadza Jacob. Jacob. Eh. Saka vakamuteera for seven days. Eh. Pavaizo pavakarara vachiti mafume mangwana vaibva vasvika pana Jacob. Yeah. Mwari akabva auya kuna Rabhani. Alright. Akati usambobate Jacob Usamubate muranda wako. bate. Usamubate bate kana kutotaura naye zvine hasha. Ende vanhu vakamuvhundutsira zvekuti kwakadzinara kuyedza Rabhani achizvirangarira. Saka Rabhani anozoti kuna Jacob, unoziva here kuti indine simba rekukuita kanyama kanyama. Une lucky step. Eh, une lucky iwe because Mwari wako andishanyira usiku ndiye ati ndisambodhira newe zvandaida kuita. Alright. Ehe. Saka panapa tinoona Mwari apindira futi. Mwari apindira futi. Alright. Ende zvona. Uri kuona kapindiriro kaMwari aka kaka eh. kanoenderana nepromisi yakapuwa kuvaIsraeri naMwari pana Exodus 23 pavhesi ya 22 na 27. Exodus 23 vhesi ya 22. Mm -hmm. Asi kana ukateerera inzwi rake kwazvo, ukaita izvozvo zvose zvandinotaura, ndichava muvengi wevavengi vako nemudzivisi wevadzivisi vako. Vhesi 27. Mm -hmm. Ndichatuma kutyisa kwangu pamberi pako, mm -hmm. nekukanganisa ndudzi dzose dzaucha Svika kwadziri, ndichafuratidza vavengi vako vose. Right. Mwari anoti iye mm. kana wakatendeka kwandiri right. Asi zvinoita kuti munhu anoda Mwari anotya Mwari aitewo vanomuvenga eh. Saka hanzi zvandichaita manje ndichaisa mumwoyo mevavengi vavo kukutya Okay. Ehe, zvekuti kana vanongopedzisira mungokuvenga bedzi asi kuti vakuitire chimwe chinhu vanenge vachitya ndii ndinoisa kutya ikoko Alright. Chechipiri ndinoisa confusion pakati pavo Alright. Kana paine zvavakurongera ndinongoita kuti matare avo agume iri confusion hakuna kwazvinoenda. Hatiti mazviona? Saka ndohwaiva hurongwa hwaMwari. Saka uri kuona kuna Abhimereki Mwari anopindira achirwira Abrahama. Mm. Saka Mwari anogona kunopinda muimba yemuvengi wako otoisa kuvhunduka maari. Kana ada kuti akurongere chakashata ongonzwa kutya. Kugwagwadza. Kana vaigara kadare kavo, Mwari wokonzera confusion zvekuti hapana chavanomisa chavanosvikokuita. Ndo hurongwa hwaMwari. Chinzwa kuna Deuteronomio. Titaura pamusoro pekurwira kwaMwari. Eh, it's okay. Deuteronomio 7 pavhesi 22. Deuteronomy 7 verse 22. Jehovha Mwari wako uchadzinga ndudzi idzo pamberi pako, rumwe rumwe. Haufanire kuparadza vose kamwe, kuti zvikara zvesango zvirege kukuwandira. Uri kuona Mwari ndiye akatora vaIsraeri kuenda navo kuKenani. Ari kuti kana masvika muKenani ka, ndichakukundisai ndudzi dzemuKenani. But ari kuti kakundisiro kandichaita ka, ndichaita kuti zviite mbichana mbichana, padiki padiki. Because ndikangoita kuti Mwari aigona kungoti zuva rimwe chete ka, ndudzi dzese dziya dzopera, dzobva dzatotiza, vanotiza kana kuurayana. Mwari aigona kuzviita izvozvo. But Mwari ari kuti zvikaitika izvozvo nenguva pfupi ka, vanotiza voparara. Asi munozomera masango manje. Imi muchiri vashoma. Imi muri vashoma, muri 2 million and or less. Hamugone kubva maoccupy Canaan yese. Saka munokura zvikara zvemusango zvinotozokunetsai kudhira nazvo kudarika vaKenani. Saka Mwari apa ndiye aitoitisa kadelay aka. But pamataura ka, mune muri kutopindura mimwe mubvunzo. Muri kuedza here kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvatinokumbira kuna Mwari, but zvoita kunge zviri kupindurwa mbijana mbijana, Mwari achitoziva dambudziko rinogona kuvapo kumberi, kuri kwekuti atipindura kawani? Saka hatimbotora muenzaniso kukuuya zviri kuuya mupfungwa mavo. Pane shirikadzi yepaZarepath iyayi yakachengeta Eriya mumazuva edrought. Iya yetumafuta here? Yaiunganidza utsotso. Hanzi hupfu hushoma shoma hwaive mudendeka, hwaiti kana abika hwosara huchisinira, tumafuta twosinira futi kusvika makore enzara apfuura. Handiri kuona? Tomboti Mwari aive nesimba rekungoti hupfu uya hututume hututume zvekuita matani nematani zvekutozoda kuita mastorage akakura. Imbo twese twaisinina dai takaedha twaigona kuzadza matani. Handiti wazviona? Zvino chifunga kuti daiwo Mwari akatutumisa zvinhu zviya zvakazadza matani nematani. Shirikadzi iya yaida kutozotsvaga vesecurity yaibirwa, kuti vauye kuzochengeta. Papa kutoda masoja ane zvombo kuzochengeta. Yaive nguva yenzara. Handiti wazviona ka? Saka Mwari dzimwe nguva kana achiuya kuupenyu hwedu, anouya hake mbichana mbichana sekunge asiri kuda, asi iye achida, achiona kuti zvinogona kuzokunetsa kuzvimaneja. Mapanzwa here apo vateereri, Mwari wemuBhaibheri watiri kudzidza uyu, kuti hapana chinomutadzisa kunovhundutsa vavengi vako, hakuna chinomutadzisa kurwira, kutumira kutyisa kwake kuvanhu nevavengi vako, but ndiye Mwari mumwe chete ari kubuda pachena kuti anogona kukukomborera pashoma nepashoma, kana kupindura minamato yako pashoma nepashoma, zvisingarevi kuti hauna kutenda, but iye muumwari achiona rimwe dambudziko riri pamberi. Saka pfungwa iyi ibatei vateereri, nekuti pane patinoshushika kuti dai Mwari angonditi kahwani ndasvika pakati, iri kupesana naMwari wemuBhaibheri. Mwari wemuBhaibheri anotarisa mamwe mafactors. Sendima yapiwa iya, shuwa dai ndudzi dzese dzaive muKenani dzakaparara musi one, shumba dzadzakazara kweve vari vashoma zvaizoita sei? Saka ngatibvumei kubata kwaMwari muupenyu hwedu, titende muzano raanenge achitiratidza panguva yega yega yatiri kufamba yeupenyu. Fambai Ande pasi. kuna Joshua chapter 7. Mwari Joshua. achirwira zvakadaro 7 verse 5 na 6 nevhesi 10 kuenda pa12. Varume veAi vakauraya varume vanenge 35 vavo, vakavateerera kubva pamberi pesuo kusvikira Shabharimu, vachivauraya pakuburukira kwavo. Ipapo mwoyo yevanhu yakanyauka ikaita semvura. Vhesi 10. Vhesi ya10. Ipapo Jehovha akati kuna Joshua, Simuka, wawireiko kudai pachiso chako? Vhesi 11. VaIsraeri vatadza, vadarika sungano yangu yandakavarayira, vatora chinhu chakayereswa, vabawo, nokunyengera, nokuchiviga pakati penhumbi dzavo. Naizvozvo vana vaIsraeri havangagone kukunda vavengi vavo, vanofuratira vavengi vavo, nekuti vava vanhu vakatukwa. Handichazove nemi kana musingaparadze chinhu chakayereswa pakati penyu. Uri kuona vaIsraeri pavakanoparadza Jeriko, Mwari akati musambonhonga kana tsono yemuJeriko. Paradzai. Ehe, zvese siyai ikoko. Ehe. But pakaita mumwe murume ainzi Akani akachiva akatora zvinhu muJeriko. Ehe. Saka pavakazoenda paguta reAi manje vachinorwisana Hanzi kaya kaguta kaduku. Kadiki diki kasingatomboverengwe. Ehe. Ipapo vaIsraeri vakarohwa vakamanya pakatofa vamwe. Right. Joshua aumburuka azora madota eh, apfeka masaga. Eh. Mwari anoti sumuka. Sumuka. Chasaka mukundwe neAi kaguta kadiki. Eh. Misikanzwa yamakaita imimi. Pane munhu akaba pakati penyu. Alright. Saka kumwe kukundikana Joshua ndiye aitungamira vanhu vaMwari. Ndiye aitungamira Rudzi vaIsraeri. rwaMwari. Ehe. Alright. Saka kumwe kukundikana kunoita vana vaMwari ka kunokonzereswa nekusatendeka pakati pavo. Ndokunoita kuti Mwari azomira zvake Eh. muchienda mubattle monokundwa ikoko kwamava muchifanira kukurira. Alright. Handiti wapabata? So, in other words, you are saying mamwe madefeats atinoona muupenyu hwedu we cannot attribute them to God. Ah, ah, hakusi kukundikana kwaMwari. Hazvisi zvekuti titi Mwari haana simba rekugadzirisa. Ah, ah, asi kuti ndisu. Ehe. Alright. Sa, inzwa pana Madzimambo echipiri 23 verse 35 na 37. Verse 35. Joakimu akapa Farao sirveri nendarama, asi wakateresa nyika kuti agone kuripa mari sezvakarayirwa naFarao. Akaripisa vanhu venyika sirveri nendarama, mumwe nemumwe sezvaakamutarira, kuti aipe Farao. Akaita zvakaipa pamberi paJehovha sezvakaita madzibaba ake pazvose. Handiri kuona. NdiJehoakimu uyo uye aitonga paJerusarema gore rauya Nebhukadhineza. Yes. Ari kunzi akaita zvakaipa. Ehe. Ah, ende aita zvakaipa ka akatokonzera vaJudha kutadzira Mwari. Eh, ndiye aive leader. Chinzwa kuna Madzimambo manje echipiri 24. Second Kings chapter 24 verse ya 1 na 2. Right. Zvino pamazuva ake Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akasvika. Joakimu akaitwa muranda wake makore matatu. Ipapo akamuramba akamukurira. Jehovha akatuma kwaari hondo dzevaKedhia nehondo dzevaSiria nehondo dzevaMoabhi nehondo dzevana vaAmoni kuzorwa naye, akadzituma kuzoparadza Judha, sezvakarehwa neshoko raJehovha raakataura nemuromo yevaranda vake vaporofita. Uri kuona Jehoakimu uya atadzira Mwari ari kutonga paJerusarema Yes. okonzera vaJudha kusvotesa Mwari. Vakutadzirawo Jehovha. Saka Mwari manje oregera Nebhukadhineza ari kubva kuBhabhironi 1000 miles Away. away. Ehe. Omurega achisumuka ouya kuzorwisa Jehoakimu omukunda. Iye Mwari akamira zvake akati chiitaika nemisikanzwa iri pakati paIsraeri. Alright. Saka kumwe kukundikana kana paine madambudziko atiwira, hative kuti ese madambudziko Alright. anokonzerwa nekutadza kwedu. Alright. Asi kana madambudziko atiwira, atimbocherechedza hapanawo here kusvotesa kwandakaita Mwari mukurarama kwangu. But otherwise muri kuti kuna Mwari kwagara simba riright. Simba rizere ririko rakakwana. Saka matauriro amuri kuita ka, muri kunenge munoda kutorawo kuti kwatiri kune dambudziko rakawanda. Yeah. Because tiri kuona anenge madefeat akawanda aMwari. Imimi henyu mazotibatsira mukati hakusi kwekuti Mwari adefeatwa. Right. But muupenyu hwedu ka, vateereri, pane zvinhu zvakawanda zvatiri kuona kunge Mwari ari kukundikana kutiitira. But mabudiro ari kuita chidzidzo zviri kuita sekunge zvinonzi kwatiriwo kune zvakawanda zvinoda kugadziriswa. That's right. Vamwe togona kuva tiri kurarama nezvinhu zvakaereswa zvisingadiwe pakati pevatendi naMwari. Tichigara tiine zvinhu zvakadaro mudzimba medu. Izvozvo zvinoita kuti Mwari asatirwire. Vamwe kana matiro kedu chaiko tiri kushingaira asi hakasi kanorayirwa neBhaibheri. Saka Mwari anopedzisira akuita kunge akundikana kana kunge asina simba kutibatsira muupenyu. Mwari ngaatibatsire tinzwisise zviri Mwari mukati meupenyu hwedu. Tombonzwa kamba. Ngatimbonzwai kambo tigodzoka toenda mberi. Toda kutenda. Hama tichazomuona Muponesi wedu Jesu achidzika pasi kubva kuna Baba kudenga, achiuya nengirozi dzose dzekudenga dzichiimba haleluya nei izwi guru. Wamanda, wamanda, icharira, vakafa vose vachazomuka, tichaenda kunosangana naIshe wedu Jesu, tose tichatorwa kuna Baba wekudenga. Wamanda, wamanda, icharira. kundosangana naIshe wedu Jesu, tose tichatorwa kuna Baba vekudenga. Mufaro unoshamisa zuva reruponeso, meso ose achaona Jesu usu neusu. Zvirema zvichapembera, mapofu achaona, nevabatsi vachamunzwa, vakafa vachamuka. Wamanda, wamanda, icharira, icharira, vakafa vose vachazomuka. Tichaenda kundosangana naIshe wedu Jesu, tose tichatorwa kuna Baba vekudenga. Wamanda, wamanda, icharira, icharira, vakafa vose vachazomuka. Tichaenda kundosangana naIshe wedu Jesu, tose tichatorwa kuna Baba vekudenga. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kurwira kwaMwari mukati meupenyu hwedu. E, regai tiende pamberi tinonzwa kuna Judges chapter 10. Now tapedzisira muchikamu chekutanga tichiona Jerusarema richikundwa neBhabhironi vachitorwa kuenda kuutapwa kuBhabhironi. E, zvichiratidza pachena kuti Mwari anenge akundwa, akundwa. Handini mapabata ka, but muchaona kuti pakutapwa kwakaita vaIsraeri vachienda kuJerusarema pane zvinhu zviviri zvakabuda zvichirumbidza Mwari muchiitiko ichocho. Vachienda vari maslaves uko. E, dziri nhapwa. Iko kukundwa kwakaitwa Jerusarema ka nekutorwa kwevana vaIsraeri dzichienda dziri nhapwa, pane zvinhu 2 zvakabuda. Chekutanga chinobuda ndechekuti Mwari anoshandisa madambudziko nekurwadziwa kwedu kuti zvitibatsire kugadzirisa ukama hwedu naye. Ndo chinhu chekutanga. Ehe, regai tione Judges chapter 10 vhesi ya 6 kuenda kuna 16. Vatongi. Judges 10 verse 16, verse 6 kusvika pa 16. Vana vaIsraeri vakaitazve zvakaipa pamberi paJehovha. Vakashumira Bhaari navaAshtoreti, navamwari vavaSiria, navamwari veSidhoni, namwari waMoabhi, navamwari vavana vaAmori, navamwari vavaFiristia. Vakarasha Jehovha vakasamushumira. Ipapo kutsamwa kwaJehovha kwakamukira vaIsraeri, akavatengesa mumaoko evaFiristia nomumaoko evaAmoni. Ivo vakanetsa nekumanikidza vana vaIsraeri gore iro. Vakamanikidza vana vaIsraeri vose vakenge vagere mhiri kwaJoridhani munyika yevaAmori, yaive paGiriyadhi, makore ane 17. Zvino vana vaAmoni vakayambuka Joridhani vakarwa navaJudha nevaBhenjamini, uye neveimba yaEfuremu, naizvozvo vaIsraeri vakamanikidzwa kwazvo. Zvino vaIsraeri vakachema kuna Jehovha vakati, Takakutadzirai imi, nekuti takarasha Mwari wedu, tikashumira Bhaari. Jehovha akati kuvana vaIsraeri, Handina kukuponesai here pavaEgipita, navaAmoni, navaAmoni, navaFiristia, navaSidhoni, navaAmereki, nevaMoani, vaka, navaMoani vakakutambudzaivo? Imi mukachema kwandiri, ndikakuponesai pamaoko avo. Kunyange zvakadaro makandirasha mukanoshumira vamwe vamwari, naizvozvo handina kukuponesaizve. Endai munochema henyu kuvamwari vamakazvisanangurira, ivo ngavakuponesei panguva yekutambudzika kwenyu. Vana vaIsraeri vakati kuna Jehovha, Takatadza, tiitirei henyu sezvamunofunga, asi tinokumbira kuti mutirwirei henyu nhasi. Ipapo vakarasha vamwari vavatorwa vakanga vari pakati pavo, vakashumira Jehovha nemwoyo nemwoyo wake ukachena pamusoro pokuti ukachema pamusoro pokutambudzika kwavaIsraeri. Now unoona panapa vaIsraeri vatadzira Mwari. Mwari ndobva aregera dzimwe ndudzi dzichiuya dzichibva dzasvikovarwisa nekuvatapa. Vave muhudzvinyiriri vachirwadziswa ndopavakarangarira kuti takatadzira Mwari. Vabva vaita zvikanzi, ha Mwari takakutadzirai. Zvikanzi naMwari, aiwa, Namatai kuna vamwari vacho vamuri kunamata ivavo, vakurwirei. Kuti imbochovha ine eh, imbochovha ine vamwari ivavo. Eh. Vakati haiwa Mwari, tapota, takatadza. Eh. Ndimi Mwari chete. Hakuna umwe. Hakuna umwe. Yes. Vadaro kunonzi Mwari akadzora mwoyo wake. Saka ehe. Saka madambudziko aya nekukundwa kwevaIsraeri kwakabatsira kuti vadzoke muukama naMwari. In other words, muri kuti yaiita kunge defeat kuna Mwari yakapedzisira yaa victory. Ehe. It was actually victory in defeat. Alright, it was victory in defeat. Right. Okay. Saka iyoyo tinonowana futi muenzaniso kuna vaKoronike vechipiri 33. Okay. Pavhesi ya 9 kuenda pa 13. Second Chronicles chapter 33 verse 9 to 13. Manase akatsausa vaJudha navakanga vagere Jerusarema, vakaita zvakaipa kupfuura zvakaitwa nendudzi dzakaparadzwa naJehovha pamberi pevana vaIsraeri. Jehovha akataura naManase nevanhu vake, asi havana kuteerera. Saka Jehovha wakauyisa vakuru vehondo yamambo weAsiria kuzorwa navo, ivo vakabata Manase nezvikohono, vakamusunga namaketani vakaenda naye Bhabhironi. Zvino wakati ari pakutambudzika kwake, Akachema kuna Jehovha Mwari wake, akazvininipisa kwazvo pamberi paJehovha Mwari wamadzibaba ake. Akanyengetera kwaari akamuteerera, akanzwa izwi rekukumbira kwake ndokumudzosera Jerusarema paushe hwake. Ipapo Manasa wakaziva kuti Jehovha ndiye Mwari. Uri kuona Manase ka? Eh. Manase akaita misikanzwa pamberi paMwari. Hanzi hakuna chitema chaive nezita chisina kuitwa naManase. Manase ndiye wekugadza n'anga iroya nevaroyi. Akaita zvese izvozvo Manase. Hakuna chitema chisina kuitwa naManase. Eh. Ehe, chingafungwa kana chingataurika pasi pezuva. Right. Ende ndobva akonzera vaIsraeri kudaro. Eh. Mwari ndobva atendera vaSiria manje kuzomurwisa. Alright. Ndobva akurirwa. Eh. But vaAsiria vaiganga ndobva vaboora mhino dzake. Enda kuvanza mhino chicheni cha. Eh, vakaisa ring mumhino eh. ndokusungirira cheni. Eh. Siya zvekuti munhu akanga musoja akanga akabata aita kunge ari kudhonza ngavi kuenda naye. Kama ndingaipa. Eh. Saka paakadhonzwa ipapo achienda kuDamascus ka eh. akafamba achirwadziwa achichema akabata musoro akati eh. Mwari waIsraeri ndinzwirei ngoni. Mwari ndiregererei. Hanzi unoziva kunaka kwaMwari. Vari kudenga vakamutarisa Mwari vakamunzwira tsitsi vachibva vamuregerera ndobva vamuputira nekusiririsa zvekuti angoti achisvika pamberi pamambo kuDhamascus ndobva asiririswa zvikanzi usazviite futi ndinokugadzirisa chidzokera ndobva atonotanga ndobva anotanga mirai muchaenderera mberi muri kuti here muupenyu pastor Kunogona kudaro pakati pedu paine ari kunyatsoona kuti apa ndiri kukakatwa necheni. Yeah. Muri kuti here chiri kungodiwa apa kuchema kuna Mwari. Exactly. Zvoga. Because kuna vamwe vanhu vari mumajeri pasi. Eh, Kwete aya emidhura aya. Ah, ah. Eh, muupenyu unonyatsoona kuti hazvisi kuita kutaura minzwa iri kubaya musoro nemumakumbo zvese. But dambudziko rinoita vanhu manje achiona kuti ndo situation yandiri eh. unonzwa vachiti zvoda kufamba vanenge vachirevei? Kufamba kunovhunza ka kuti eh, eh, ndichabuda here apa kunobvunza kun'anga kunobvunza kumasvikiro nekuvavuki eh. handiti vazowana kana kuti ndobuda sei eh. nyaya haisi kuda kunovhunza ende vanoenda eh. peturu inotsva vanhu vagodhiraivha motikari kana kukwira mabhazi kana kuenda sei kuenda kure kunotsvaga eh. asi iye achinyatsoziva kuti ini ndine misikanzwa yandiri kuita because pandaida kutaura ndepekuti pamatiudza zvamanasa ka eh. ari kuita kunge asina kumbowana time yekufamba sterek paaitokakatwa ipapo ndofunga aitoita munamato right. Mwari akatonzwa ipapo ipapo exactly. But muchiona kuti mukugara kwedu ka tine imwe pfungwa yekuti zvimwe zvinhu zvikaita kunge ha ndakakatwa necheni soka eh. Tine imwe pfungwa yekutoti paritomboda peturu kana tiketi chairo kuenda kuNigeria vona pfungwa ine vanhuyeti Mwari uyu kai pandangonzwa pamandiverengesa ipapo pauri ipapo pauri ipapo uri kutoita kunge zvinonzi Mwari anotonzwa unozosara hako uchienda kuchechika eh. asi Mwari atokunzwa eh. Alright, but zviri kuita kunge defeat kuna upenyu hwaManase muri kuti actually it was a victory yes. for the cause of because zvakamudzosera paukama naMwari. Israeri ikatozonamata Mwari. Alright. Ehe. Saka muri kuti here imwe situation iri kusanganika nevanhu iri kurwadza iyi iri kuita kunge Mwari akundikana ari kuvavarira kuzohwina ipapo? Mwari anohwina. Haaruzi. Zvakafanana netsoro. Musade kuti nyaradza because hatidi kuti muronge mavhesi ka Eh. amuri kuda kuti. Tibvume kuti zvimwe zvisiri kutiitira zvatiri kuita kunge tisiri kupindurwa namwari eh. Tibva tatoti ndofunga Mwari ari kuvavarira kuti titendeuke, ndozvamuutorere. Inzwa kaiwo kaston eh. Pano wakambotamba tsoro eh. Kutamba tsoro ndipane kupira ne pane pane pano yaunoita ungoita mistake wobva wanzi ba yorowa. Yorowa. Wonyepera kuti ha, opusha imwe. Imwe futi. Yorowa futi. Wozoona munhu akudya nhato achinobuda bhobho. Saka Mwari anogara akabuda bhobho. Haadyiwe zviya zvekuti akunduka tsoro zviya zvikuti kuti ha wandikuda tozoona mangwana. Ah, Mwari haadaro. Anobuda bhobho. Anobuda bhobho. Now chimwe chechipiri chinobuda mukuita sekunge kukundwa kwaMwari kuendeswa kwevhangeri nedzidziso dzaMwari wechokwadi. Because pakakundwa Jerusarema, vakomana vachitorwa dziri nhapwa kuenda kuBabylon. Zvaka Babylon yanga iri 1000 miles kubva kuJerusarema. Zvakaita kuti vhangeri raMwari wechokwadi risvike ikoko kumamaira akawanda kudaro. Inzwa pana vaFiripi 1 vhesi ya 12 kuenda pa 18. Zvino ndinoda kuti muzive, hama dzangu, kuti izvo zvakandiwira zvakatofambisa ivhangeri. Nekudaro kuti kusungwa kwangu kwakazikanwa muimba yaShe yose, nekuna vamwe vose kuti kuri muna Kristu. Nehama zhinji munaShe dzakasimbiswa nekusungwa kwangu, vonyanya kutsunga kuparidza shoko raMwari vasingatyi. Vamwe havo vanoparidza Kristu negodo negakava, vamwe nemwoyo wakanaka. Vamwe havo vanoita nerudo, vachiziva kuti ndakagadzwa kuti ndidavirire ivhangeri. Asi vamwe vanoparidza Kristu nenharo, vasingaite nemwoyo wakachena, vachiti vawedzere nhamo pakusungwa kwangu. Zvinei hazvo? Hazvina hazvo, asi kuti Kristu unoparidzwa hake nenzira dzose, kana namano-mano kana nezvokwadi. Ndinofara uye ndichafarisa hangu nazvo. Paul ari kuti in every way Christ is preached. Zvisinei nezvaitika. Anga avharirwa mujeri kare. Ehe. Saka ari kuti kuvharirwa kwangu kwatoita kuti vari kuno vasungwa vanzwe vhangeri. Vatonzwa vhangeri ende uye ndawatowana mukana wekunoparidza pamberi pamambo. Munoziva vhesi ika ndaifunga kuti dai tatine mukana wekuti vanenge vari mumatirongo munzvimbo dzatinogara dai vachiita mawairesi. Ndaanchida kuti vhesi iyi vainzwe. Vainzwe vari ikoko. Kuti kune vamwe wekuti Mwari anototendera kuti usungwe uendeko. Kuti utoponeswa. Isiri defeat kuzano raMwari, but iri victory kuti vamwe vasungwa vanzwe. Ende hanzi, hanzi because Pauro ndiye aive muvhangeri mukuru. Hanzi paakavharirwa pandima iyi, vakasara vari kunze vakawedzerwa simba. Vakasara vakutoti vakomana, honai gepu rasiwa nemunhu waMwari, ngatipinde pabasa. Zveshuwa Mwari akakunda, atifambe basa. Inzwa pana Mabasa 8 uverenge kubva pavhesi 1. Alright, kusvika pavhesi ya 5. Sauro wakanga achitenda kuurawa kwake. Zvino nenguva iyo kereke yaka yepaJerusarema yakatambudzwa zvikuru, vakaparadza vakaparadzirwa vose kunyika yeJudhea neSamaria, vakasara vaapostora bedzi. Varume vakarurama vakaviga Stefano, vakamuchema zvikuru. Zvino Sauro akaparadza kereke, achipinda mudzimba dzose, achikakata varume nevakadzi nokuvaisa muturongo. Zvino avo vakaparadzirwa vakapoteredza nyika vachiparidza shoko. Uri kunzwa, ndo pandiri kuda ipapo. Persecution yatanga muJerusarema. Vanhu vakatiza umwe nekoko, umwe nekoko, umwe nekoko. Vachitiza. Hanzi vatendi kwese kwavaienda vakaenda vachiparidza vhangeri. Handiti wapabata? Saka ndozviri kunzi in every way Christ is preached. Saka hatichinzwai manje vakomana vaya vakaenda kuBhabhironi vaya vaya senhapwa. Kuna Daniel chapter 1 pavhesi ya 17 kuenda pa 20. Daniel 1 verse 17 to 20. Ndaida kutaura asi mirai ndiverenge. Alright. Zvino kana ari majaya aya mana, Mwari akavapa zivo nekungwara pamagwaro ose neuchenjeri hwose. Asi Daniel wakanga achigona kunzwisisa zvose zvairatidzwa naMwari nezvairotwa. Zvino mazuva akati apera akanga atarwa namambo okuti vauyiswe nawo, muchinda wavaranda akapinda nawo pamberi paNebhukadhinezari. Mambo akataurirana nawo pakati pazvose, kukasawanikwa vakanga vakafanana naDhanieri naHanania naMishaeri naAzaria. Saka ivo vakamira pamberi pamambo. Pamashoko ose euchenjeri neekunzwisisa avaibvunzwa namambo, wakawana kuti ivo vaipfuura kagumi vachenjeri vose nen'anga dzose dzaive paushe hwake. Ungoida kutaura kuti chii? Ah, chitopotaurai. Panapa vana Daniel vaenda kuBhabhironi. Vakaswenda pacollege. Final exam yavo yaimakwa namambo. Alright. Saka mambo anonzi akuvaexamina. Zvakabuda pachena kuti kagonero kavo kaipeta kateni Kevakomana. Kureva kudai, so toti zvinhu zviri kumakwa out of 10, vana Daniel neshamwari dzake vaiwana 100 out of 10. Ndokagonero kacho. Ah, mirai, zviri kumakwa out of 10, aita number 1 kune veBhabhironi, ngatiti aita 9 out of 10, Daniel anenge aita chii? Daniel aibuda aine 100 out of 10. Saka hazvisi kureva chinhu. Zvazviri kungoreva ndezvekuti ka vagona zvekuti ka zvazvakabvunzwa mubvunzo ka, vana Daniel vanoratidza kuziva kudarika ticha wacho. Vapfuura examen. Vapfuura examen runopeta rugumi. Saka ndozvakazoita kuti Nebhukadhineza manje ati, kagonero aka akazinke njere dzekuberekwa nadzo aka." Ehe, zvine vamwari mukati. So in other words, muri kuti in what appeared to be an apparent defeat kuna naDaniel, kuna Mwari yaive victory. Yaive victory. Pakuti Nebhukadhineza akutokwanisa kuona kuti muvakomana Muna Mwari. Mune chimwe chirimo. Alright. Chero muna Daniel chapter 2 ka, mambo akazorota hope ndokudeedza n'anga dzake kuti dzimuudze hope dziya nekudzidudzira. N'anga dzakaita confession pavhesi ya10 na11. Inotiyo Daniel 2 vhesi 10 na11. Ehe. VaKedhia vakapindura pamberi pamambo akati, "Hakuna munhu pasi pose uno ungagona kuzivisa shoko iri ramambo, nekuti hakuna mambo kana ishe kana mubati wakatongotsvaga chinhu chakadai kuno akachenjera kana n'anga kana muKedhia upi neupi. Chinhu chinobvunzwa namambo chikuru kwazvo. Hakuna ungachizivisa kuna mambo asi vamwari vasingagare nevanhu." Uri kuona, in'anga dzemuBhabhironi dzaakuudza mambo kuti, zvinhu zvamuri kutibvunza izvi kaizvi zvinoda Mwari chaiye chaiye, kwete Kwete wavo vekuveza." vematanda vaya. Kwete vekuveza. Handiti wazviona? Ndo pakazonotsvagwa Daniel manje kuti achiuya, anomiririra Mwari chaiye chaiye. Ende Daniel auya, mambo anoti, "Ah, iwe ndanzwa kuti unogona iwewo." Daniel wobva ati, "Aa, ina handigone. Kudenga uko kuna Mwari. Ndiye anozivisa zvakavanzika." Kana dai baiverenga Samukuru here kuti vafana vanogona chikoro vaya, ungadai uri mukana paanonzi ndibatsirewo zvinhu izvo kuti vanhu vazive kuti kuna Mwari? Exactly, vanhu vanofanira kuziva kuti no, Mwari ndiye But vafana anogona. Vazhinji vanogona chikoro, zvavanoita manje, vanotamba stereki, vachidhakwa, vachiita zvese zvinonyangadza Mwari. Paexam vobva vapasa. Mukuona opposite yacho manje? Yeti Havacharumbidzi. Mararamiro avo ka angadai achitoratidza kuti chipo ichi vakachipiwa naMwari. NaMwari. Alright, That's famba right. henyu. Saka ukatarisa kuna Daniel chapter 3, takamboiverenga muchikamu chakapfuura, vana Shadrek vakandwa mumoto nekuti varamba kunamata chifananidzo chiyachi. Vakatadza kutsva. Havana kutsva here? Vakakandwa vari 3, ndobva vanhu vaona mane vanhu 4. Mambo Nebhukadhineza ndiye akasimuka akati, "Shadrek, Meshek, Abednego." Vakatodera mambo akati, "Changamire," vari mumoto. Zvikanzi, "Tiri kuona kuti hamuna kutsva." Vakomana vachipindurana nevanhu vari muchoto. Zvikanzi, "Mwari wedu aona tisina mhosva pamberi penyu napamberi pake, saka atuma mutumwa wake kuti azotirwira." Ndobva mambo manje vati, "Hakuna Mwari anorwira vanhu zvetype iyi." Saka kureva kuti kwakuda Mwari chaizvo. NdiMwari wekudenga. So in other words, vateereri, pataakumbonzwa kambo mufundisi, chidzidzo chiri kubuda panapa, vari kuti there is victory in defeat. That's right. Kuna Mwari. Mwari wedu haatadze kuita zvinoda kuitirwa vana vake, but pazvinoita kunge zvisiri kuitwa, hameno bhobho riri kuvarayirwa naMwari raarida kuzobuda ari iye ahwina nyaya. Ngatimbonzwa kambo, touya toenderera mberi. Mambo wedu atidaidza kuchicho chake chekudenga, tomira sei kutongwa? Mambo apinda, apinda, avo mambo apinda. Tinokuchingamidzai vateereri. Tiri muhurukuro yedu eh, kurwira kwaMwari. Yes. Taona muBhabhironi vachiuya kuzorwisa Jerusarema nekurikunda Yes. nekutakura vana vaMwari dziri nhapwa. Yes. Tiverengerei Daniel 1 verse 2. Daniel 1 verse ya 2. Ishe akaisa Joakimu mambo waJudha muruoko rwake, pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari, iye akaenda nadzo kunyika yeShinari, kuimba yamwari wake, akaisa nhumbi muimba yokuchengeta fuma yamwari wake. Panapa Nebhukadhineza asvika paJerusarema akunda Jehoakimu. Haana kugumira pakungomurwisa chete nekumukurira. Eh, akatakura zvinhu. Ehe, akan'oresa temberi yaMwari. Right. Kupinda imomo kutora midziyo kwakutakura, kwakubva aenda nayo kwakunoiisa mutemberi yaMwari wake kuBhabhiloni. Alright. Sekuratidza kuti imimi maanhapwa dzedu naMwari wenyu Mwari futi wenyu futi aita anhapwa nhapwa yedu, kuna eh. Bheri Madhuku. Alright. Handiti wazvionaka. Saka vana Daniel vaibvunzwa mibvunzo yakafanira kuti imimi vakomana ngatimbonyatsotaura hedu takatarisa Eh, zviri pafair, pachena pafair, eh. ehe kunyatsotaurawo fair fair kana mwari wenyu ari mwari wechokwadi Eh. tine mibvunzo yatoda kuti mutipindure nemhaka yei jerusarema rakundwa number one number two why jerusarema raadongo Alright. ehe ipo paripo panogara mwari wechokwadi number three sei imimi manhapwa Alright. Number 4. Eh. Nemhaka yei midziyo yaMwari wacho wechokwadi Tinayo pano. tiinayo muno miri mutemberi yani Ya- yaBheri Madhuku. Eh. Handiti mazviona? Nemhaka yei zvakamira zvakadai so. Alright. Handiti mapaona ka? Ende unomboona kuti mibvunzo iyoyi kai inovhunzwa kumaKristu nhasi. Eh, Inobvunzwa yakuti alright tomboti imimi Mwari wenyu kana mati ndiMwari wechokwadi. Eh. Nemhaka yei iwewo wakadzingwa kubasa ukasiya basa? Ah, iyo iri nani yekubasa Eh. Inonetsa kuvateereri Eh. ndeyekuti ndakakuudza kudhara kuti uya kwedu ungadai wakatoroorwa isina eh, nemhaka yei usina kuroorwa Eh. ende vamwe vanobva vabvunzwa kuti kana mwari wako ari mwari wechokwadi ka Eh. ngei asingakuitiriwo something Eh. Sei muchato wako wakaparara Eh. kana mwari wako ari mwari weidi chaiko chaiko iwo? Ndakakuudza kuti dambudziko rako rinoswera rapera iri. You see now. Eh, ende vamwe vanobva vabvunzwa kuti kana iwe uchinyatsokunamata chechi yenyu iri yekunamata zveshuwa shuwa Eh. sei makazvara mwana akaremara? Eish, eish, Eh, eish. Unoziva kuti pane Eh, inobva mibvunzo yabaya. inorwadzisa Saka mirai musati mapedza. Eh. Muri kureva here kuti munhu achiita unani hwake hwokuramba ari pamberi paMwari panouya mibvunzo yese iyi mumind make anofanira kuva nemhinduro yekuti there is victory. Anofanira ku mhinduro yaanofanira kuita ka Eh. hande pana Isaiah 43. Alright. Eh, vhesi ya 2. Isaiah 43 vhesi ya 2. Ehe. Kana uchipinda nemumvura zhinji ndichava newe. Kana nomunzizi hadzingakunyudzi. Kana uchifamba nemumoto haungatsve, nemurazvo haungakupisi. Right. Alright. Saka maKristu vanofanira kuita mhinduro sedzaiva nana Daniel. Ehe. Dzekuti ehe ndichapinda nemumoto. Right. Ndichapinda nemumvura. Right. Asi haindiveredzi. Moto haundipisi. Ndiri kuona uchida kutaura. Saka muri kuti musyllabus yaMwari yekunamatwa kwake Eh. pane kupinda nemunzizi. Right. Bhaibheri ka Eh. haridzidzise chiKristu chisina nhamo nematambudziko, chisina kushungurudzika. Uko vhangeri rakadaro ivhangeri renhema ringoti kana wangotendeuka bedzi wauya haa wamuchechetere zvese zvapera wamutserendete tagara nanzva aa. Saka mukundiconfusa manje. Eh. Imi mafundisi ndimi munondiconfusa. Because pandinokunzwai muchiparidza ka, Eh. pane pamwe pamunototaura kuti nengari yekuti wauya kuna Jesu, Eh. murume anga asisiko kumba kwe6 months unowana ako kumangwana. Eh. Saka handipanzwise because apa vhesi ikai iri kuita kunge zvinonzi Mwari anogona kutokutendera dambudziko roramba riripo. Right. But dambudziko riya risingakunyudzi. Mwari oramba ainewe. Ehe. Hanimukona ndozvandiri kunzwa apa. Exactly. Kuti Mwari haakuite kuti usapinde muchoto. Hanzi unopinda. Asi hautsve. But hauzotsve. Right. Ini ndomanzwisiro andiri kuita. Saka Bhaibheri rinodzidzisa Mwari Eh. vanopa simba. Zvakaoma. Nekutsungirira Ehe. uri mukati mezvakaoma. Iverenge pana vaKorinde unzwe. Oh. VaKorinde wekutanga 15 ungozotaura. Ndiri kuona VaKorinde wekutanga 15 pa 15 verse 58. 58. Ehe. Saka hama dzangu dzinodikanwa, mirai makasimba, murege kuzununguswa. Mubatire Ishe zvikuru nguva dzose. Muchiziva kuti kubata kwenyu hakungave pasina munaShe. Right. Saka kudzidzisa kwebhaibheri ka eh. Ndekwekuti vatendi mirai makasimba. Right. Regai kuzununguswa. Kune zvinozunungusa. Eh, kune zvinosheka faith, zvinosheka eh. kutenda. Mwari ari kuti kana mapinda musituation dzakadaro, regai kuzununguswa. Alright. Muchapuwa mubayiro kana makunda. Alright. Handiti wazvionaka? Eh, pane chimwe chinhu chinofanira kuti chinzwisiswe sechinotaurwa pana Johani 18 pa 36. John 18 vhesi ya 36. Right, inoti kudii? Jesu akapindura akati, Ushe hwangu hauzi hwenyika ino. Mm -hmm. Dai ushe hwangu hwaive hwenyika ino, mm. varanda vangu vangadai vairwa mm. kuti ndirege kuiswa kuvaJudha. Right. Asi zvino ushe hwangu hauzi hwepano. Saka Jesu ari kuti ari kutiya kuvatendi eh. Eh, kana mauya kwandiri ka mm. hatirwire ushe hwenyika ino hweupenyu hunohu. Alright. Ehe. In other words ari kuti eh. mubayiro wenyu kana eh. mauya kwandiri mm. hauzi hweupenyu hunohu hwemunyika ino iyi. Saka muri kuti victory hombe iri kudiwa naMwari ndeipi? Right. Hazvireve kuti muupenyu hunohu hakuna mubayiro ayo. Uriko. Mubayiro uriko asi rega unzwe pana John 14. John 14 eh, pa 27 verse 27 mm -hmm. iri kutiyo ndinokusiyirai rugare right. Ndinokupai rugare rwangu mm -hmm. Handikupei sekupa kwenyika. Mwoyo yenyu irege kumanikidzwa irege kutya. Right. Jesu ari kuti kana mauya kwandiri ndinokupai rugare. Asi rugare rwangu mm. handikupei semapiro anoita nyika. Nyika inoita sei? Inzwaka kuna John 16 ibva waverenga pana John 16 eh, pa 33 unzwe kuti inoti John 16 verse ya 33. Ndakareva izvozvo kwamuri kuti muve nerugare mandiri. Mm -hmm. Panyika munotambudzika, mm -hmm. asi tsungai mwoyo, eh. ini ndakakunda nyika. Right. Inzwaka panapa Pastor. Eh. Jesu ari kuti panyika panapa kana mauya kwandiri as long as muri munyika muno eh. muchatambudzwa. Right. Ndosaka pamunamato wake wekuna Johani 17 ka ari kuti handizi kunamatira kuti muvabvise panyika. Tofanira kuramba tiri. Eh. Takamirira the second takamirira the second coming. Right. Tiri pano panyika manje pane madambudziko. Okay. Pane zvinoshungurudza mumichato, mm -hmm. kumabasa, mudzimhuri, pamuviri yedu, pautano nevana nevana vana vari kuita madrugs eh, vana vari kunetsa exactly eh, right newabereki kune vamwe vabereki vanobhinya wana eh. Pane kushungurudzana nekushungurudzwa muupenyu hunohu zvamuri kutaura izvi nekumakristu right ehe right as long as ari munyika muno right saka Jesu ari kuti manje uri mukristu ndomuka ndosaka vamwe vakazopedzisira vakugadzira dzidziso iya yekuti aiwa vatsvene vanofanira kubvutwa vatize nhamu dzenyika ah, but bhaibheri harisi kudaro harisi kudaro riri kutotaura kuti as long uri panyika ka unotambudzika unotambudzika eh. But Jesu ari kuti manje chikomborero changu eh. Uri mukati mekutambudzika ikoko right ndinokupa peace right ndinokupa joy. Alright. Joy yaMwari mm. haibvisi madambudziko eh. Haibvise nhamo. Alright. Nhamo dzirimo iwewe unoramba uine kugadzikana. Chii chinoita kuti uve nekugadzikana? Eh. Kunzwisisa kuti tinonamata Mwari wamasimba ose, Mwari anogona wekuti pakupedzisira mirai eh. Ndoda kuti musataure neni ndoda kuti mutaure nevateereri right. Ndione kuti munogona kuti vakunzwe here kana kuvafesa right. Muri kuti here pamwana anotenda muna Mwari mm -hmm. Ane 35 years mm -hmm. nganditangire padhuze eh. Asati aroorwa musikana mm -hmm. Muri kuti here zvinogona kuti at 35 years ave aine joy and peace? Right. Eh, izvozvo ndizvo chaizvo zviri kutaurwa nebhaibheri kwete narwodzi okay. Kuti unogona kuva nepeace okay. Unogona kuva nejoy okay. Joy yacho hairevi kuti unobva waroorwa mangwana eh. Aiwa ndatopanzwa eh. Wapanzwa kaipapo eh. Mwari anogona kuti uroorwe okay. Handitika eh. Mangwana Mwari anogona zvakare kuti chero usati waroorwa eh. Usiri kuroorwa gore rino eh. Asi ugare uine kamwe kakugutsikana nekakugadzikana kuti chero zvikanonoka asi Mwari wangu vanogona. Alright, ko batsirai apa mm. Unenge wakatoroorwa pastor eh. But dza almost 13 years hapana mwana. Hapana mwana. Ende uri kutoziva kuti vanhu vaakukutaura ana tete vamwe vanonga kutoti he muroora ada kungobhidhaira panapa eh, chatinoda mwana hatidi munhu anongobhidhaira panapa Muri kuti here uchitenda kuna Mwari unogona kutopfuura nemumoto wakadai ukasakupisa? Exactly. Unenge uchipisa. Asi ukange uina Mwari because moto uya wakakandwa vana Shadrekeka waipisa because wakauraya masoja akavakanda vari kunze kwechoto. Asi ivo vaina Jesu manje vakaonekwa vakasungunuka hanzi havana kutombonhuwa moto. Saka seipapa apa maexample andiri kupapa Mwari anozobuda bhobho papi, victory iri papi? Asi kuti takufananidza nenyaya yaPauro ari mujeri. Ende munoziva kuti chii? Tomboti wa Because Mwari anohwinei pakundinyima mwana mufundisi? Right. Haasiriye akunyima. Alright, sorry, Asi atendera. Atendera kuti usaite mamirire ezvunhu kuti usave nemwana. Asi zvakamira zvakadaro. Iwe uchinyatsonzwisa kuti Mwari wangu anogona. Because ndiye akapa Sara mwana. Sara akaita mimba yeti 90. Aguma kutevera. Ndizvozvo. Abrahama amudhara. Iwe unonyatsoziva kuti haa Mwari wangu anogona. Alright. Ini ndiri pa 35 ndiri pa 40. Haiwa handisati ndasvika Handisati ndachovha, right. Handisati ndachovha. Mwari wangu anogona. Alright. Asi tomboti Mwari vabvumira. Handiti wazviona? Because pa persecution iya yataidzidza iya iya. Mwari akatendera kuti avafe. Ndopaya paya pamaitsanangura kuti nhoroondo dzenyika dzinototi maKristu akatowedzera. Kune vamwe vakatourawa vachiurayirwa vhangeri irori. Saka unenge uchiti, kana Mwari vatendera kuti ndife sekafiro kakaita vamwe vatendi vekudhara, ndiri mudambudziko iri, zita raMwari ngarivongwe. Ndozvinodaidzira Jobho. Jobho anoti iye, ndakauya pano panyika ndisina chunhu, ndikambozviunganidza Mwari vachitendera, but iye zvine zvese zvaparara. Zita raMwari ngarivongwe. All right, Pastor, itai so. Because tiri kudzidza nyaya naDaniel vachiendwa navo vachinoita nhapwa. Saka muri kuti kuendwa kwavaenda navo kuya pane victory yaive yakatotariswa naMwari. NaMwari. Saka ndoda kuidzosa nhasi. Munoti kudii nemwana wokuti vabereki vake vese vakafa aine 2 years? Haasi hake nhapwa as mumabrackets kuti slave. Obva apedzisira akugara nevamwe tete. But tete ava vatori kumaruzevha, vabereki ainavo vaitova kutown. Ende ikoko hazvisi kumbonyatsoratidza kuti zvaka. Muri kuti here masituation akadaro anenge ekumboitwa kunge unhapwa? Ndikuedza kukombeya naDaniel zvavakaitwa nezviri kuraramika. Muri kuti here nyaya dzakadaro there is victory in defeat? Unoziva kuti wandirangaridza nyaya yakaitika pane kamwe kamwana. Baba naamai ka vairarama hupenyu huri posh. Ehe, amene kuti unoisa Poshi, poshi kureva kuti une mutsindo. Vafana vezvino vanenge vachiti une bling. Right. One day vakangopinda muaccident ndokupwanya kamota ichibva yapwanyika vakafira paspot. Mwana akabuda asina kana scratch. But tete vakatora kamwana aka vakaenda nawo kumaruzevha sezvauri kutaura izvo. Kuminda mirefu. But tete ava vaitya Mwari. Tete ava vakararama vakarera mwana uyu. Kutaura kunoku chiKristu chine mwana iyeye chinoyemurwa unoziva nenharaunda. Nenharaunda. Which means there was victory padefeat yekunge pafiwa. Kuti Satani akati aparadza vabereki vemwana uyu, vanhu vobva vaita sekuti hakuna Mwari panyika. Yeti kunorarama kwakaita kamwana aka kari kuminda mirefu kachichengetwa natete, nhasi kaburitsa gamba pakutenda. Ari kuenda kudenga panorira hwamanda. Saka zvinhu zvaMwari ka hatigone kuteera tsinga dzazvo dzese tichibva taburitsa anza kuti izvi zviri kureva zvakati, izvi zviri kureva zvakati, izvi zviri kureva zvakati. But muKristu anofanira kurarama achiziva kuti Mwari haakundwe. Haakundwe. Saka panzwisiro andiri kuita vateereri, pataverenga tsamba yaPauro ari mujeri achiti zvaakutokonzera kuti vakawanda vatsunge pavhangeri. Nekudzidza kwatiri kuita bhuku raDaniel, pfungwa iri kuburitswa namufundisi yekuti tifanoona patiri kuenderera mberi nekudzidza bhuku iri ndeyekuti tibva taziva kuti mazuva ano atiri kurarama anorwadza aya. Zviri kuita kunge zveshuwa Mwari wedu ari kudhifitwa. But chatatodzidza mubhuku raDaniel ndechekuti padefeat iyo pane victory inotyisa yaMwari. Saka handizive vanhu takasiyana vari kunzwa chidzidzo chinechi. Kune mumwe ari kutonditeerera ari kurwara. Ndaitaura nemumwe bhuru wangu. Takapedzisira kuonana kuhigh school. Hameno kuti akatsvaga sei nhare dzechirongwa chinechi. Izvinei zvaakadiagnoiswa gomarara cancer. Ndikati ndiwe here shuwa zvikanzi ndini. And akatanga nekungoisa message akati pastor. Ndikavhunduka. Ndobva ndakutotaura naye anonzwa chirongwa chinechi every time. Saka ndiye wandinoda kuti ndimbotaura naye nevamwe vakadaro. Kuti inzwa bhuru wangu. Uri kuita kunge wakadhifitika uri pamubhedha ipapo. Wakandiudza mwedzi yawaanayo uchirwara. Nevamwe vese vari kunditeerera varwere. Tikada hedu kuita pfungwa iri kudiwa naMwari mumasituations anorwadza atiri kupindaya. Kutaura chokwadi there is victory ahead. Mwari wedu anopinda nesu mumasituations akadaro. Mwari wedu anobuda nesu anotipa kukunda. Kuri kwekuti Mwari atendera kuti zvimwe zvacho hazvigadzirisike uchiri mupenyu. At the resurrection morning pasecond coming, Pasecond coming. Mwari achaita victory wakumuka kurumuko rwevachaponeswa. Amen. Ndoda kuti muoneke vateereri vedu. Tinotenda vateereri Yes. nekuva nesu muchirongwa. Kana paita mibvunzo kana pamwe panoda kubatsirwa kunharaunda kwamugere ikoko, tsvakai hama kana shamwari vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist, muvakumbire nemadambudziko nemachallenges enyu. Vanoziva kwekuenda nemi. Pamwe pacho munogona kutifonera kana kutumira mamessages panhare dzinoteera 0775 460 175, 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vakuchengetei, tisangane muchirongwa muchikamu chinoteera. Jesu ndishamwari wedu, mutakuri wezvitadzo. Isu tinokomborerwa, unonzwa minamato. Tashaya runyararo, tinorwadzwa mumwoyo, kuti tisabvumira zvose kuna Jesu yo, kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa, tisarasa rudaviro, namata mata kuna Jesu, ndiye shamwari wedi kutakura dambudzo. Unonzwa, unonzwa kutadza kwedu, bvumira kura kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta neta nemitoro, muponesi mubatsiri, bvumira kura kuna Jesu. Vashamwari vakushora, namata kuna Jesu, iye iye unokutambira, kumbira kura kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, bvumira kura kuna Jesu. Vashamwari vakushora, namata kunamata kuna Jesu. Jesu, iye unokutambira, kumbira kuna Jesu.